Chemba songi wangu chini tutaungana mfuso mwanyeji kukulisi.
Thank you very much, Shelter. A very simple song. Yatajaira. And we never stop to think. Tinokuziva tiri kutionganidza. Asi maitiro waita yaita itsva. Kuti shuwa dai mufundisi yakudzura moti mwana uyu chimbotiimbira vanhu vari kuuya kumunamato. The feeling is the same. Innocent. Yeah. So thank you for that. That a simple song, 4 verses, can be turned into a work of art. Pianist, I really want to take my head off from you. I mean, you're amazing. But this is beautiful. And I think after showing us what this song is all about, your style of improvisation was a conversation between you and the piano player. We are song, you are Baba! Baba! We saw me why is Kurasika. She need to be full wine ndozi tiri kutarisira izvi vanakaisinana mutonga ndozi kwetiri kuino kuti tanzi taakupa rukoko mozi wabvuyoti hoye zvozanga mufundisi chikombira nhasi himufonga imwe nashelta kwakudaro izvi zvanzi namufundisi pamwe unobva wachopa nyasha vanhu voenda kumba because this is what music should do to us. And thank you for the presentation. I'm sold. And with you to know me.